muri ndinongoti yes. Ndichatangane nawo ndozoita poem rangu. Nawo dzichiverengwa naYes tapfuma the poet muzukuru wavachapeta chana chava matigwene. Imwe imbwa yechibhoyi bingo yakaisa complaint against police mushure mekunge imwe imbwa yemapurisa yatuka imbwa yechibhoyi iyi kuti urirovha. Zvichakadaro mutauriri wembwa dzemapurisa PD Chaka yakumbira ruregerero nechiitiko ichi ikaenderera mberi ichikurudzira imbwa dzemapurisa kuti dzishandidzane nembwa dzechivanhu. Tichiri munyaya dzembwa, pane imbwa yakatyamadza Dispo Harare North District Chief Superintendent Ushe mushure mekunge yakumbira vacation leave panguva ino takatarisana nefestive season. Mashoko kubva kuna CCPN Chair Dr. Zinyemba anoti chirongwa chekugadzirwa kwemigwagwa chichiri kuenderera mberi mumaguta ose apo kunyangwe nemugwagwa uchaendesa madusura kugehena wakatopera kutsindirwa nekuitwa resurfacing zvekuti pavachaendako vachaita mufamba nyore. Timbotarisa nawo kune dzimwe nyika. Mereki, pane tsikidzi yapuwa short notice nalandlord vayo kwaMereki mushure mekunge yafumura gure kumapurisa kuti landlord vari kutengesa zvinodhaka. Mune imwewo nyaya, pane makuhwa ekuti pane imwe yunivhesiti kuRugare pangangoparurwa degree remakuhwa. Director of Schools Inspector vaShadrack Stole vanoti zvinodiwa pakuita degree iri ndezvinoti 0 O levels including Shona uye makuhwa is an added advantage. Uku ndiko kupera kwenhau dzino. Shaina Harare North District kwauri ndinongoti yes. Vana vekuma 2000 zvimwe zvacho munozonyanya kupeka seunoturika mahanisi emabhandi pambongoro. Yezo wakwezva dusura wabhinyiwa nhopo toti nguruve yazvikanga nemafuta ayo kumwe kuparirwa mhosva kuda vanoti hongu itai yesi. Utko netko tunhu twaunoda kudaro kunge pepabheki rimwe zuva uchaisirwa zvinodhaka mutudyiwa itwotwo. Kamwe ndakatokaona kachimba zvenyu shefi Nyoni kachiti chinhu chega changosara kudhakwa. Ndikati shemu, takazokanyukura akawira mumadhaka kachiwira zvadhakwa. Vana vekuma 2000 zvimwe zvacho munozonyanya. Kuramba chikafu chechivanhu ama 2000 munedini. Unzi ndinodadapi rakapiswa mumafuta hamiswa imi. Chenjerai kuzoita segonyera inakirwa nepiriodo. Vagonye vangu kusaziva kuti danda riri muchoto. Vana vekuma 2000 zvimwe zvacho munozonyanya. Kumwe kuparirwa mhosva kuda vanoti hongu itai yesi. Nemiwo vabereki vevana vekuma 2000 pamwe pacho munozonyanya. Siyanai nemutoriro nekuzora mafuta anotukisa muri kutukisa rudzi. Mwana Afrika hatuki akura semango. Mwana Afrika anochengetedza rukanda rushava semago. Handidi kuti mwana Afrika urase hunhu nekuda zvinhu. Iva munhu ane hunhu kwete chinhu chine zvinhu. Kumwe kupariwa mhosva kuda vanoti hongu itai. This is Symposium, ladies and gentlemen, is an engagement that was initiated by the Ministry of Education, Arts, Sports and Culture, kubudikidza nechikoro chino, Zimbabwe Republic Police, Civil Society Organization, na district head. Our main thrust is to create a crime-free society, a drug-free and substance abuse society, a domestic violent-free society. Allow me, ladies and gentlemen, from the onset to recognize the unwavering
leadership astutness. Yeah, His Excellency, the President of the Republic of Zimbabwe, Comrade Emerson Dambudzo Mnangagwa, whose vision for an upper middle income society by 2030 can only be achieved when we leave no place and no one behind. Hence, this gathering is meant to foster a culture of engagement in crime-related matters, particularly nyaya dzema-drugs, nyaya dze-child abuse, nyaya dze-domestic violence. Once we create that environment, our community is guaranteed to enjoy the fruits of Vision 2030. Ladies and gentlemen, the protection of women and children is a collective effort. The police are appalled by cases of child abuse and domestic violence within our societies. Domestic violence and physical abuse violates the sanctity of the family life and leaves the deep emotions and physical psychology that are very difficult to heal. Police has also recorded an increase in gender-based violence cases affecting women and children. Tofunga, the latest video yakaita go viral is fresh in our memory. Yamai vachibata mwana, vomusunga maoko, vomusunga makumbo, vomugarira, vomurova. Inini ndichiritarisa video ndakatotadza kupedza kuriona. Zvinoshungurudza society izvozvozvo. Hatizvitarisiri, tinotarisira kuti mwana atsiurwe nezviri pamurayiro. So tinotenda kuti mapurisa takaita basa redu, takatovabata, then zvinosuwisa, and tine vana futi zvekare vanenge vachirovana, hatizvikurudzire izvozvozvo. Ladies and gentlemen, crime thrives where communities are weakened by vulnerability, and one of the gravest vulnerability we face today is the absence of crime and the scourge of drugs and substance abuse. As such, the Zimbabwe Republic Police and the Ministry of Primary and Secondary Education have taken heed to His Excellency's repeated calls for whole of government approach and whole of society approach through this initiative in response to drug abuse. We are warning it that this is a threat to the future of our country, and the future is embedded in our young people. Drug and substance abuse creates a negative addiction, and abuse of drugs does not discriminate on age, religion, color, race, profession, and the list goes, even nekuvana vechikoro. It destroys health, it impedes the dreams dzatinenge tichitarisa. Unoona munhu kuti ane future, but akangopinda mumadrugs, the future is drained and destroyed. It destroys families, it pushes many, especially the youths, out of schools towards criminal activities.